Makadi hama dzangu kwese kwamuri ikoko. Nhasi ndoda kuradzai kuti munosolva sei ma f of x aya. Vanhu vakawanda vakazofunga kuti maths dzakaoma nekuda kwechikoma f of x. But ndichakuradzai muvidhio ino kuti aiwa zviri so simple. So wakanzi f of x is equals to 2x squared plus 4x minus 7. Zvingoreva kuti function of x. Anyway, wobva wanzi find f of negative 1 like this. Zvarungoudzwa uri kuudzwa kuti pese pana x wakunosubstitute negative 1 ndozvinenge zvitaura. So wakutiwo f of negative 1 is equals to 2 minus 1 squared plus 4 minus 1 minus 7. So hapana chakambomwa, unofanira kungoziva kuti pese pana x wakunoisa negative 1. So iyi input yako inonge uchiudzwa kunzi this is the input that you must use pa-equation yako andika. This one is quadratic. So panapa wakuita 2 minus 1 squared inobva yaita 1. Panapa minus 4 times minus 1 inobva yaita minus 4 minus 7. Then it will be equal to 2 minus 4 minus 7. Right. So you are going to know kuti 2 minus 4 minus 7, your answer will be minus 9. This will be your final answer. Minus 9. Right, ndinoimba kuti manzwisisa kuti zvinosolvwa sei. Kana uri kuvharika nemanegative kuti anosolvwa sei, unofanira kuona lesson 1 on sample of TV pama-directed numbers. I hope kuti uchaudzawo vamwe nezvesample of TV kuti vakwanise kubatsirikawo pamaths. Pandiri kudzidzisai maths nechishona rurimi rwamai kuti munyatsonzwisisa. Like my Facebook page sample and also my YouTube channel sample of TV. Itirwai nyasha, rambai makarongeka, rambai muri mugwara. If you want to pass maths, unofanira kugara uchirevise. Stay focused.